Alright, mastreets esocial media mandinoswera mandiri izvo zvanditi ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinokuzivisai vazukuru. Imotaura comment section kuti munozviona sei. Asi tisati tadaro timbopinda muchitoro. Bruno Furnitures auya zvine power vazukuru vangu, zvekuti kana wanga une dambudziko remidziyo aiwa haya dambudziko rako rapera. Anga ari masofa, mibhedha, matebho, maheadboards, aiwa zvese anazvo nemutengo uri pasi, asi zviri zvemhando yepamusoro-soro. So zvaunongoita mubate panhamba dziri pascreen, motaurirana iye otomhanya nemidziyo yako paunenge uri. Vanoita zvakare mapay forwards, mungari muri kunze munomutumira neWorld Remit kana Western Union kana mukuru, iye odilivhara pamunenge muchida kuti zvinhu zviende. Aiwa, nekuti anoti your comfort is our concern. Zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So pane nyaya iri kutenderera yemurume ari kunzi akauraya mudzimai wake kuInyathi. This gentleman ari kunzi apedza kudaro akabva adhonza mudzimai wake for about 200 meters Akamukanda Mumugodhi. Chinova chinhu chinorwadza vazukuru, tichitori nematambudziko kumhuri yasiyiwa nemwana sikana nenzira yakadai. Handiti vazukuru chinhu chinorwadza especially kuvana, nekuti vana dzatori nherera chaidzo ende rufu rwekuurayiwa nemunhu wakanga ugere naye chinova chinhu chinorwadza. Izvi zvinondinetsa vazukuru kuti zvinofamba sei. Zvinofamba sei mudzimba umu. Handiti ukaona kuti watsamwa muzukuru zvinani ubude uendesa mwoyo wozodzoka time. Handiti hasha dzaserera pane kuita hasha dzekutozosvika pakuponda munhu, ende hazvitange nekuuraya, zvinotanga nekurova. Handiti ukatoona munhu anorova mukadzi kana kuti murume, unotoshayiwa kuti ndopfungwa dzekutoponda dzachona padzotangira ipapo. Handiti tisadaro vazukuru, ngatigarei zvakanaka nemhuri dzedu, ngatirarame zvakanaka nemadzimai edu. Aiwa, ndochandangondiwezo kuzivisai vazukuru. Isu ngatinyorei comment section kuti munofungeiwo nenyaya yakadai. So from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndoti much love.